Nyaya yekuMozambique yopinza president wekusouth Africa Cyril Ramaphosa panguva yakaoma kana kuti pama1 kuSouth Africa kwake. Nyaya iripo ndeyekuti ari kupomedzerwa kuti sei akaatenda inauguration yaDaniel Chapo wekuMozambique, nekuti pari kunzi iye zvinhu zvese zviri kuzoitika at the end of the day vanhu vekuMozambique nevekuZimbabwe vari kuzongouya vachizara futi munyika yeSouth Africa. Saka pari kunzi Ramaphosa ndiye Trabukoza. Ndonyaya ndiri kusangana nayo panapa mhuri yeZimbabwe ndikakubatirai iri kubudiswa naMusimaimani MP weikoko ari kuti Frelimo and ZANU-PF have destroyed the SADC region but the ANC keeps enabling them by endorsing illegitimate election outcomes through attending the inaugurations of these leaders. South Africa pays the price as immigration escalates due to humanitarian and economic crisis in Mozambique and Zimbabwe. Saka vari kuzoti South Africa manje iri kuzosafa pazvinhu zvinenge zvakaitwa zvakanoendoswa nevarume ivava ana Ramaphosa. Vakanzwa kuti kuZimbabwe maelection akazodai achita pamutauro iye anongobudikira kutoenda kunoatenda. kuMozambique kwazodai kwakadai anongobudikira zvekare ikoko oenda zvisinei kuti chii kana kuti chii. Ndo nyaya dziri kubuda dziri kutaurika panapa. Muri yeZimbabwe zvinhu hazvina kumumirira mushe murume. And unozoti South Africa yakasiyana neZimbabwe. Ma South Africans the way yavanofunga yakasiyana nemaZimbabweans. Zvikafamba mushe Ramaphosa wacho munowana kutomunzwira kuti anenge aiswa panguva yakaoma kana kuti pane zvinogona kuzongoitika kwaari. Ndatopfura nepanapa mhuri yeZimbabwe kuti ndikuzivise zviripo. Kana muchinge mune something to say ndichasiya namba pascreen mosenda maaudios vanenge vane zvakawanda zvekutaura kwete kungoti nyaya ipi kana kuti ipi. Chero nyaya inenge chingoitika yamunenge muchida kungokomenda about. Namba dzinenge dzichibuda pascreen ndo basa radzo, munokwanisa kusenda maaudios enyu ipapo tomanzwawo ouya vanhu vonzwawo mafungiro nemaonero enyu. Zviri zvanhasi sarai makateerera this audio yendava nayo nhasi. Ndakakubatirai audio of the day. Ndinokukwazisa Kuland muzita raJesu. Thank you nebasa rauri kuita, basa riri kutiitira zvakanaka. Tinonzwa nyuzi dziri kuitika munyika yekwedu. Inini ndiri mai vane 60 years of age. Ndiri muSouth Africa. Nyika yeZimbabwe yakatanga kutongwa muna 1980 when I was in Form 2. Nhasi uno handizondasenza makore mangani. Ndarwadziwa kuti my mother is 85. Kubva ndichikura mai vangu vachingobhadhara marets kwavanogara. Nhasi vari pa85 vanongobhadhara marets muzera we85 years. Ndobva ndabvunza mubvunzo wekuti chatinoti takaenda kuhondo tikanorwira chii? Ini ndichikura ndiri kuprimary secondary kusvika Form 2 ndakazoenda hangu kuboarding Form 3 and 4. Ndichikura ndaipuhwa mukaka pabreak nguva yaSmith. Ndaipuhwa kamukaka something ndichidya. But iko zvino ukazvitarisa mwana ari kuenda kuboarding kana mwana ari kuenda day schooling anonzi ngaapiwe, anototakura chikafu kubva kumba agobhadhara school fees, agotenga mabhuku ega. Chandiroda kuti tibvunze kuna president, hongu kutonga vari kutonga, but vari kutonga ani? Isu wacho vari kuti takavavhotera vasiri kuda kunzwa nezvedu, because ivo vaita baba vasina hanya nevana vavo. Yes, vari kuti vakavhoterwa vakawina, but to my belief vakavhoterwa nevanhu 100. Vamwe vese havana kuvavhotera. Why am I saying that? Because vanhu 100 vavainawo padhuze ndo vavari kuita cater for. Ava vese vamwe vese mamiliyoni ari muZimbabwe vanainawo. Chavo chavanoita vanoti vaenda paspika pamaiki vanongonosvikotaura bedzi kutuka vanhu nekukupa instruction yekuti
tichangotonga endi tichizotonga. Zvino kana mazotonga, nhai baba wedu, muri kutonga ani? Vanhu vacho nevamuri kuti vanokudai, hapana chamuri kuvaitira. I'm saying this again. I'm 60 years. Handisi pamba pangu. The reason being, kumba kwacho ndakakubva zvanditi ndichibva ndauyawo kunoku kuti ndimbotsvaga zvekuita. Ndiri kuitawo zvangu zvandinoita ndiri pamba, but at the same time, this is not my country. My country is Zimbabwe. Ndina mai vane 85 years vanoda kuonekwa neni day in day out, but I can't. Nenyaya yekuti ndikagara pavari ipapo todyei. Inini now ndiri pa60, ndine mboo yangu, ndinofanira kunge by now I'm a pensioner, ndisisabhadhare marets. Tiri kuti where are we going? South Africa ine kukanya kwayo, but South Africa gives their people yavanoti sasa. Vanovapa vane vana, vanopa vanorwara nemabp nemashuga, vanongoti disability. Vari above 60 vari kupiwa mari pera kwemwedzi. Saka chatakarwira hondo chii? Munda wacho hatina, dzimba dzatakatenga tega tiri kubhadhara, hospital kuti ndibve pamba, mai vangu vabve pamba, vanotoda munhu anovatakura kuti vaende kuhospital, agoswera ikoko, agonzi bhadharai mari. Munhu ane 85 years anonzi bhadhara kuti urapwe kuhospital 85. Saka benefit yake ndeyei? Benefit yemunhu ane 85 years ndeyei? Mubvunzo wangu inini ndiri kuti baba, dzokerai pabhodhi, dzokerai panzvimbo, mufungisise zvakare. Kana muchida kutonga vanhu veZimbabwe, itai zvakanaka, nokuti ropa rese revanhu vari muZimbabwe riri mumaoko menyu. I feel sorry for you, my president. Though you are not the president, let me say this, because hamuna kuwina. Kutaura kudai kurwadziwa, muri kutimbonyikidza. Ini ndinotofunga kudai Smith ainzi anomutswa kubva pasi apa, ndaitonomumutsa, because inini I benefited nguva yaSmith. Ndakabenefita zvakawanda nguva yaSmith ndichikura inini, but izvozvi manje ndaane government yedu yechitema, I'm suffering. Not me alone. Zimbabwe is suffering. Dai Mwari wekudenga vazotiitira zvakanaka. Asi chandinoziva ndechekuti nguva ndeyaMwari, but at the same time musazotikuvadza, musatiuraye nguva yedu isati yasvika. Musatiuraye nguva isati yasvika. Gadzirisai mahospitals, gadzirisai mvura yekunwa, magetsi. Vanhu vanoswera the whole day vasina magetsi. Hospital haina chinhu. Kuclinic unototambura kuti ndoenda here kana kuti ndodii. Vanhu vakutoraramira kufamasi, ndokwavakuraramira. Mapharmacist ndo amadhokta, ndo akurapa vanhu. Tiri kuti chiko? What kind of a country is that? Mari tinayo, but where is the money going? Where is the money going? Ezvinezvi takutogara muSouth Africa, ivo vaakututawo maChinese ndo vaakunogarisa muZimbabwe panzvimbo dzedu isisu. Vanhu vaMwari, president, fungai kairi. Kana muchizvinzwa zvinhu izvi, musaite kuti ropa revanhu vese variende mumaoko menyu nevana venyu. Mazvita.